makadini amai munofara here? Tiripo makadi yenyu mukwasha, tiripo. Aiwa tinotenda. Tiri kukuonai muri panapa ende mune mukwende yakawanda zvekugwendo gwenyu makanangepi? Takananga kwaRusapi. Aha, tinotenda. Tisandaenda mberi ndega ndikuzivisei kuti tiri pano chirongwa chinochi chinonzi gwendo gwedu guye gwegweru patinenge tichitaura tichisangana nevanhu vanenge vachifamba vachienda nzvimbo dzakasiyana vachitaura kana vachitidzidzisawo zvimwe zvatingadzidza nekuziva zvatingadaro. Saka munobvumira here nesu kuti tigonge tichiramba chikutorai uye muchataura panapa tigozozvisa padande mutande vanhu vazhinji venyika yeZimbabwe vagozviona? Aiwa, sunungukai mukwasha, sunungukai ndiripo. Mibvunzo yese ndinoda kubvunza, aiwa ndinokupendurai. Aha, aiwa zvakanakai. Saka zvino tingatanga kuziva kuti munonzi vaani nayamai? Inini ndinonzi zita rangu rokuberekwa riri pachitupa ndinonzi Bridget kana kunzi ambuya vaRoni. Aha, tinotenda. Saka izvozvi nhasi uno makanangepi? Mamboti makananga kwaRusapi? Makananga kwaRusapi nechipapi? Kunonzi Kutenda. Aha. Tiri kuona kuti mukwende yenyu yakati wandei izvozvi. Kuwanda kwakaita mukwende yenyu kuratidza kuti pane gwendo gurefu gwafambwa kana kuti pane zvizhinji zvakataurwa umo. Chii chingaita kuti mungoti munhu mumwe chete agoita mukwende yakawanda kudai so? Zaunoona mwanangu, mabhero ya uri kuona ihembe dzindinotengesa ndinenge ndichinopimisa nechibage. Aha. Saka mabhero aya muri kuawanepi sezvo tichiziva kuti nyika yedu yakati iwo mabhero haachabvumidzwa, tiri kufanira kutsigira vanoita zvekusona nekuita hembe zvigotenga muzvitoro. Mabhero haachakurudzirwa. Kana imimi mune mukwende yemabhero iyi yese iyi munenge maiwanepi? Chandingangoti mwanangu ndechekuti ini ndine mwana wangu mubvana anondiitira zvese, anongoti amai huyai, ndotoona akati order staff yese anoita zvekuenda kuJoni kana kuenda kuBotswana, anenge achienda anofamba mwana wangu iyeye. Saka ndiye anondiitira zvese izvozvo. Saka ipapo ndobva ndaenda kumusha ndotanga kunopimisa nechibage. Pachibage gore rino chiriko sei vanhu vakakohwa. Saka ipapo ndikutarisira kuti haiwa ndinonowana chibage paya. Saka nemukwende yese yamuinayo mabhero aya anenge ane zvinhu zvakaita sezvipi kunyanya? Hembe dzevana. Badzi. Hembe dzevana ndodzakanyanya. Ukuona umu mune hembe dzevana, umu hembe dzevana. Ndingati iro ndozvinevedza vakuru. Iro repepo iro. Alright. Aiwa, usazoverenga kebhule kako ndekangu kakaka. Pane dzangu dzandatengerwa nemwana wangu dzandisarudzira imomo dzakanaka iko dzakanaka. Saka usazokaverengako. Saka toita rino riri. Iri rine dzipi zviya. Handichazivi kuti ataura kuti dzipi idzi ndotosvika ndichitomubvunza kuti ati mune dzakaita sei. Ati aiwa ese mabhero mwanangu. Aiwa, tinotenda. Saka kana mune mukwende yakawanda kudai so munotarisira kuita mabhakidhi mangani echibage? Apa ndinoita apa akawanda avakapima ava ndinowana gore rino handinonge ndakarima. Saka ipapapa ndakanoita kudai so ndobva ndawana chibage chegore rese chaicho. Aiwa, tinotenda. Mungange mune mamwewo mashoko here amungada kuudzawo vamwewo vadzimai kuti vanokwanisa here kupinda kana vachida kupindawo mubhindauko renyu iri remabhero vanopinda zvakadini, vanozvifambisa sei? Ini ndinovakurudzira chaizvo kuti haiwa mukadzi changamuka, sumuka, uwane chaunobata-bata, usangogara. Sumuka, kutotengeseko kunowana, ukatanga kutengesa kadiki-diki unotowana. Saka ndinokurudzira kuti vakadzi vese haiwa ngatsvaga kabhizinesi kako kaungaita. Zvinenge tiitoraramisa mhuri. Tinotenda. Saka mati munonzi mbuya Roni, kosekuru vaRoni varipi? Variko kumba. Mavaseya variko? Vanga vachigarira mombe gadheni redanho ranyasovakirwa zvakanaka, ndavasiya kuti vagarire mombe. Nekuda kwokuti vana Roni vaenda vari kuchikoroka, saka apa hakuna gadheni harinazuva anozogarira. Aiwa, kana zvakakudzwa. Handisi hangu kana mune zvimwe zvamungada kuti tiudze nevadiwa vatariri kana vateereri vachazoona chirongwa chinochi kuti vagokwanisa kuzoziva, mungavati kudii tisati taparadzana? Ndingati hangu aiwa ambuya Roni vanofara, vari kuita bhizinesi ravo iri remabhero vachinotengesa vachiita sei. Aiwa ndinokurudzira ndinozokurudzira zvakare ndinokurudzira vakadzi kuti aiwa pamberi nebhizinesi ngatiite izvi zvemabhero izvi. Aiwa zvakanaka. Ndiye ndakangozvigarira pamba pangu vachiuya vachingoni kana kunomira parodhi.
Mataura pamusoro tisati taenda ndaona pane mumwe mubvunzo wauya. Mataura pamusoro pasekuru vaRoni. Machiti vane gadhini, mombe nembudzi. Saka pane vamwe vanombokuunziraiwo here zvifuyo kana kuti vachinjanise nehanzu dzamunenge munadzo idzi? Tinotambira zvese. Tinotambira auya nehuku, tinotambira auya nembudzi, tinotambira chero chauya nacho. Tinotambira. Aiwa no. Todawo kutendai mambo. Ndikuda kuti vamwe vanenge vasina chibage ubva achiti nehuku ndozochirambira nemwana wangu. Ndinototambira handingatombosii. Aiwa no. Tinokutendai mbuya Roni zvakanaka. Aiwa ndinotenda mwanangu, tinotenda uye nezuva rakanaka. Aiwa tinotenda. Anditi. Zvakanaka. Aiwa newe ufambe zvakanaka. Tinotenda. Vadiwa vatariri, ndicho chirongwa chatanga tinacho muzuva ranhasi, icho chinonzi gwegweru. Tasi tanga tichitaura nambuya Roni ava vari kuti vari kunanga parusape vane mikwende yese iyi yakazara mapero. Vanoti vanotumirwa nemwanasikana wavo ari Joni. Ndotenda kuti ndiwo mai Roni. Saka vachitoti ivo kune vanhu vanenge vasina mbatya dzakakwana vanokwanisa kuvapa zvibage, ivo vari kutorimira mumabhiro iwaha vatowana chibage pamwe chete nezvifuyo zvimwe zvavanotambira. Tinosangana mune chirongwa zuva rinotevera. Tatenda.